Booster Sound Records, baby. Booster Sound Records, baby. Power blast, mono zivana topinda saka chaka chaya ngoma ndo zibada fair utanza muno waza bata posta more fire kwani kwani wani satumina number 1 chipati chema boss awasha now mambi arake maposta soni makanyanyisa paketo ndimi munene tiweki saka ini ndashukura nekufara bestemu apana notimisa maposta soni makanyanyisa paketo ndimi munene tiweki saka ini ndashukura nekufara bestemu apana notimisa saka chekutanga ndinotenda samatemba vaeda kuti tisiye itive tiripo chipozi chemaposi paketo ndiripo vanoti vanotonga ndesipo power blast makoma ndecharidza utanzo munhu wese akukururudza saka dj ndikwakuno chaka ipanda suma mafadzi ndatomona atopipa maposta soni makanyanyisa paketo ndimi munhu netiweki saka ini ndashukura nekufara bestemu apana notimisa maposta soni makanyanyisa paketo ndimi munhu netiweki saka ini ndashukura nekufara bestemu apana notimisa isu vayavakudi wakula wayo mafadzi kwachifarira vose voti hoyo ganzi ngoma rako kuna kufura mayo saka puta ndita kumasechikayo vamwe vakupalika puta ndatovomoka saka vakutomoka vamwe vachiomoka tovarova neistera kopiarake tovarova neistera maposta soni makanyanyisa paketo ndimi munhu netiweki saka ini ndashukura nekufara bestemu apana notimisa maposta soni makanyanyisa paketo ndimi munhu netiweki saka ini ndashukura nekufara bestemu apana notimisa saka chekutanga ndinotenda samatemba vaeda kuti tisiye itive tiripo chipozi chemaposi paketo ndiripo vanoti vanotonga ndesipo power blast makoma ndecharidza utanzo munhu wese akukururudza saka dj ndikwakuno chaka ipanda suma mafadzi ndatomona atopipa maposta soni makanyanyisa paketo ndimi munhu netiweki saka ini ndashukura nekufara bestemu apana notimisa maposta soni makanyanyisa paketo ndimi munhu netiweki saka ini ndashukura nekufara bestemu apana notimisa maposta soni makanyanyisa koma munoputisa paketo ndimi munodzirisa awachana achipozi chemaposi watetonza posta pick up Jessman, pick up Russ Vince. One poster sounded to the fullest. Pick up my selector Jaro.